ndokuona tiri pano papa tagara neapa panenhingiti apa ndipo ndaona koinda zvamuri kuita muri kuiteni ndipo avhunduka mudzimai wacho mudzimai wangu ndokapakamuka ndokutenderera ndokumira nechapa pamakwenzi iye ndokuramba akagara nzira afana kuti uyeni kune nhingiti ndatorerwa hembe namhofu anditorera hembe kuti nandine mudzimai wawo nekuti nandisina anditorera hembe achinja statement. Achinja statement. Tiri kuno Gokwe North right. Munoziva kuti kuGokwe kunovhurwa hombe. Chinoti uzosiye wako mumba uchienda kopinda muno umwe mumba meumwe murume futi. Chii? I'm saying please support my father's YouTube channel and our channel. Thank you very much. Zimbabwe, nyaya ndinayo panapa inochemetsa. Nyaya iri panapa ndeya sekuru vakatorera muzukuru wavo mudzimai. Sekuru ava vakatorera muzukuru wavo mudzimai. Murume vakatorera mudzimai uyu ane urema hwaanaho. Urema hwaanaho hunosanganisira kuti akaita accident. Kechipiri, munhu anokakama zvisingaiti pakutaura. Kechitatu, munhu ane atingati vataiti kuchikoro maslow learner. Right, saka ndo zvaakaita. But zvaitika kudaro sekuru pamusoro pezvo vakatozadza muzukuru wavo chirwere. Saka inyaya yakapinda mudare raMambo Goredema. Haisati yatongwa nenyaya yekuti vakanga vachiripota ndo vakanga varipo. Sekuru vakaramba kuya kudare. Mudzimai wavakatora akaramba zvakare kuya kudare. Saka inyaya yekuti dare raMambo richatozotuma masummons nevabereki vemukadzi kuti vaunze mwana wavo kudare. Asi nyaya inosiririsa, nyaya inosiririsa ndechekuti zviri kuitika kudai izvi muzukuru anga achitemba nasekuru kuti sekuru ndo vari kundibatsirawo pano pamba, asingazivi kuti sekuru ava vari kutorara nemudzimai wake. Akasike kutanga zvichiitika pane vamwe sekuru zvakare munina wasekuru vairara zvakare nemudzimai uyu. Saka itori trend iri kutoitika. Asi nyaya idzi dzinorwadza pakuti dzinoenda dzisina kuripotwa, nekuti ndicharangarira nyaya yakaitika kwaEdmund Mugodora yevanhu vaitora mudzimai vachimuita bonde vachishandisa mapono, vakazopiwa mutongo wakaipisisa. Now ndo zvakada kuita nyaya inoyi. Handizivi vanoteera mutemo kuti munoionawo sei. Kana varipo magweta vanoziva kumirira vanhu, tokumbirawo kuti mutibate panhamba dziri paskirini tione kuti tingabatsire sei mhuri iyi, nekuti yanetseka kuti mari yachona yekufambisa havana, asi nyaya iyi iri kutoitika mumhuri. Vanokwanisa kubatsira mhuri iyi tokumbirawo mutibatewo panhamba dziri paskirini. Ngatipinde muhurukuro yandakaita navo vachitsanangura maitikiro akaitika nyaya iyi. Nemiwo mhuri yeZimbabwe muchaona kuti aiwa nyaya iyi inorwadza yaitika kuno kuGokwe. Mhuri yeZimbabwe tiri kusangana tiri kuno kunzvimbo yekuGokwe. KuGokwe North kuri kudunhu raMambo Goredema. Tiri pano pana Gwevo pandasangana nemhuri iri panapa yanga iri kudare raMambo Goredema. Saka ndoda kuti vatitsanangurire nyaya yavasvitsa mudare raMambo Goredema kuti zvakamira sei, uyezve chichemo chavo chakamira sei chazovasvitsa. Rekedzai ndichingamidze vari kurutivi rwanguru. Ndoti makadii zvenyu? Ataura henyu. Tiri pamakadii henyu. Zita ndiani? Wose ni maporisa. Alright. Okay.
dzandiwe kune vari kudira Mwakadini. zita ndiani? Zita ndi Innocent Mapolisa. Alright. Nyaya yakunza yekudarire kwa mambo iyi yakamira sei? Nyaya yatiunza kudare kwamambo ndiya mukoma vakawana mudzimai wavo avetenya sekuru hanzvadzi yavambuya vavo vari sekuru vemudzimai wavo, saka vavabata vari panzvimbo imwe chete vakabva vavatorera hembe. Saka nekuchikonzero kuti takambozama kuti titaurirane, asi ivo vakaramba kudzamara tazvonositsa nyaya kwavashe vagore dema. Okay, vakabatwa vachiita sei? Vakabatwa vachiita cheupombwe vavete vese. Alright, ava sekuru vamataura ndisekuru matisekuru nezvitsanangura ukama hwavo? Sekuru vatiri kutsanangura nezvavo ihanzvadzi yamai vanozvara mukadzi wamai guru. Alright. Okay. Saka mama uya kwamambo kuti nyaya yachona igadziriswe zvikwanise kuraramika zvakanaka. Okay. Mukoma venyu vanenge vane makore akadii namai guru? Vatu vane makore akati kuti. Okay. Vatove nemukwasha. Alright. Nyaya iyi yanenguva yakadii ichiitika? Nyaya iyi yave nenguva yakati rebei ichiitika, asi sekuona sezvinhu zvanga zvichiitika paukama tanga tisingakwanisi kuti tivaudze kuti ndo zviri kuitika, asi ivo vakazokwanisa kuzozvionera voga, saka takukwanisa kuti tifambe navo tichitsvaga kubatsirwa. Okay. Imimi muchizviona mungatitsanangurire kuti zvakatanga sei muchizviona uyezve pamwe muchizvinzwa sekuwa chii chaitika? Zvinhu zitaizvinzawo seguwa ndobva tazoona kuti ivo sekuru mawiro avaita vachibatsirana, saka taingoti kubatsirana kwasekuru vachiuya kuvazukuru vavo. But chikonzero chacho chatakazoona kuti hazvisi kuita, ivo vakanga vakuti mai guru namukoma vakanga vachishavati muimba imwe chete, uye kana vachifamba havana nguva yekuti vanooneka mukoma kuti ndiri kumboinda uku. Vana sekuru vanenge vachingoti chero kwangoitwa doro kana zvibi zvezvikaranga vanongoenda navo chero nguva. Ivo vakuratidza kuti kugara kwavo kwakutoshungurudzika, saka muviri wavo kuratidza kuti kutodzikira kukuratidza kuti hausiwo muviri wavo, vari kutoonda nekushayiwa kuti vangazvimise sei. Imimi semhuri nyaya iyi ichisvika munzeve dzenyu yakakubata ivo sei semhuri muchitanga kuzvinzwa? Makamboitawo here matare ekugara pasi kuti muone kuti nyaya tiri kuinzwa ichitaura toifambisa sei? Payakapinda munzeve dzenyu zvakakubataiwo sei? Nyaya iyi payakapinda munzeve dzedu pakuti tikwanise kuitaura, kunge mukoma vatobata sekuru vavo vane mudzimai wavo, ndipo patakatoenda uko hama dzavo tichitaure nyaya iyi, asi iye sekuru vairamba. Chite hembe ndakaitorerwa ndiri pamba ndichitosima heji ndandakatokurura, but tarise kuti zuva iroro kwaitotonhora kuine makore kuti munhu haakwanisi kutokurura hembe, anenge akatopfeka jaketi, but ivo kwaitove kutonyepa. Ngatotsvaga vavafana vaita kuti vahwitinise kwavari kuti vati vatorerwa hembe vachishanda apa, asi takazoenda kunzvimbo kwacho kwavakanga vari tikatoona nzvimbo ichiratidza kuti zveshuwa panga pakatovata vanhu, plus nemakondomu avaitoshandisa anga akaisiwa pamuti ipapo tikatozviona. Mungatsanangura nyumbani munetsika nenzikaita sei? Mukoma vanonetseka nehurema hwekuti kufamba kunovanetsa kumwe, plus vakamboitawo accident. Kana kutaura chaiko havakwanisi kutaura, pavanenge vaida kutaura zvokuti vakumbuka vanototadza hurema hukakama. Ipiwo nyaya iyi yavabatawo sei imimi muchitaura navo nevese? Nyaya iyi iri kuvagwadza, ndo yaitozoita kuti vasvike kwamambo, saka tofamba navo kuti tione kuti igadziriswa sei kusvika tawana painobatsirwa kuti zvikwanise kuti vakwanise kurarama zvakanaka nemhuri dzavo. Zvipi zvakanyagadzai pamusoro penyaya zvinonyagadzai zvinoringa kuti dzivangozive pamusoro dzikaitwa musenda? Zvinonyanya kurwadza mararamiro ekuti taiona sekuti sekuru vari kuuya vachiraramawo vachibatsirana nemuzukuru wavo sevanhu vari kurarama, but chiitiko chinenge chiripo chinenge chichishungurudza mukoma
but handisina mabatsiriro atingavaite, but pavazozviona ivo voga pachavo zvave nenzira yekuti takukwanisa kufamba tichitsvaka rubatsiro. Asi kushushikana mukati mehana uchiona unogona kuona, asi kuti uudze munhu kuti ndozviri kuitika izvi iye asati azoona zvinogona kuve dambudziko futi kune unenge wavaonesa. Asi taingomirira kuti vachasvika nguva yekuti vazoone sezvazvakazongoita kuti vakazokwanisa kungovaona. Ari munhu anga achirarama naye vachishandidzana mabasa ose vanga vachitoita vose. Asi kurarama kwavanga vachizoita manje kwokuti ava vanga vachingova munhu tingati akangochengeta munhu but asiri kugara naye. Nokuti kana uchingapinde mumba mumwe chete nemudzimai wako, iwe wangove munhu wekuti akunzi kugara kuimba yake, ivo vanasekuru vanga vachitora mukana wekuti pavangodirawo nguva idzodzo nyange vakanzi varasa foni, ivo vanotofaitira kutsvaga foni yokwanisa kuti vafonerana vachivabuditsa vachitoenda. Saka dzimwe nguva vaitosvika pakuti vonzwa mimba makuitika noise konzi imbudzi dzapinda, but kuri kunge ivo vatouya vachipinda pamusha apa vachitora mudzimai vanenge vadirectwa dzimba dzokupinda dzinenge dzisiri kusingavati Mukoma. Tombo kwamuri Mukoma, makadizve tomboti tadzoka kwamuri. Nyaya iyi mbotitsanangurirai kuti yakafamba sei? Saurai ndakubatirai. Nyaya iyi yakatanga kuti Savadha ndayambuka mhiri, pakudzoka pandakudzoka kuma 10:10 tokaona sekuru wacho vachibva pamba pangu vachitodzokera kumba. Vakadzokera kumba sadza ndizva rabikiwa, parabikwa sadza ndokurya sadza iwo ndogeza. Saka ndizati inde muyetarira mufana kukumhiri aanda kuchikoro nemunin'ina wangu uyu grade 2 musikana. Saka inipo handina kukuinda noti anondoti mainini ndovaona hapana chavandiudza. Panguva iyo ndingiti ndokubaya ng'ombe vaye ndokubuda, vasikana ndokubuda ndokuenda kuvhidhiko senda kochera mvura, iyo ndokubuda ndokuparadzana. Ini singogara nguva patapedza kubaya ng'ombe ndakumbigwawo mamhuri 3. Ini ndokuronda shangu yemudzimai wangu sandake yake, ndokuronda ndokusaka pasina matombo. Asi apa ndandauta zvongofembera zvingofamba nokuti uko hamene ndiku here ndokuona ndiri pano papa takagara neapa nenhingiti apa, ndipo ndavaona koinda zvamuri kuita muri kuiteni. Ndipo avhunduka mudzimai wacho nhingiti, mudzimai wangu ndoka pakamuka ndokutenderera ndokumira nechapa pamakwenzi, iye ndokuyamba akagara ndokusera ndokutora bhurugu rake aramba akagara kuti sori nanhingiti kuti titaurirane. Saka ndaona kutaurirana hakupere, inonini ndokupotereka ndodai ndokutora hembe ndokunanga kumba ndokudzokera kumba ndoasi vakadera vari vaviri. Alright. Okay. Nyaya iyi iri kubata iyo sei sezvo ndanzwa muchitaura kuti ava ndisekuru? Ndisekuru wemudzimai wangu. Alright. Vaneti sisekuru kuna mai vacho. Alright. Okay. Saka iye mudzimai wangu abva but ane zvichari zvaone zvanemunera. Iye murume wacho abva nesaga rake kumba wake. Ndokuti saga rawaridza pasi, chari yawaridza pamusoro pesaga. Kwakabva kudaso nhingi, saka muroora nenhingi. Taurai pfuurai mberi. Ndokudanidzira vafana kuti hwenu kune nhingi ndatoregwa hembe namhofu, vanditorera hembe kuti nandine mudzimai wawo nekuti
nandisina vanditorera hembe achinja statement achinja statement vanditorera hembe sa patosvika kumbakaone svondo pakasvika svondo makuseni ndodanana nabhodhi wavo vadanana nabhodhi wavo nozati daisi maheji pandaisi maheji ndonditora hembe yangu iri paningiri iri pagejo kupfurira nyembere handozozo chete alright okay yendi pakaramba kuti izvo handizizivezvo okay ndamboti ndidzokere kwamuri kuti nyaya iyi mudzimai wenyu ari kutiwo kudii muchitaura naye nyaya mudzimai ngiti patava madeko tapedza ulasa ndobato avo mhofu ava neava ndopakauya manheru ndovatsanangura ivo ndokuramba okay ndoramba kuti ini handiziziveni ndovationa nhani kuti onge vaturova alright okay imimi ndombouya kwamuri musenderai padhuze rambai muri penyu senderai padhuze alright tokuchingamidzai zita ndiani admire alright taurai batai right tsananguraiwo zvakaitika muchitutsira zvasiyiwa namukoma hai mukoma akandiudza kuti muningina ndabata mukadzi wangu ane chikomba akauya nehembe kwandandiri kumashopu uko akati hembe unoiziva here ndakati hembe ndeiziva ndiyatukai uyo anonzi tukai ndiani sekuru vacho alright vekutora mukadzi wemusukuru alright nyaya iyi iri kukubataiwo sei imimi semunin'ina wava hai ndibata kutoti ndonzwa kusiririka nezvavanoita manje apa munhu sekuru vacho vanitone chigwera munhu ari kutojusawo uzoka futoda kuurayisa munhu asina mhosva asingamboite zvinhu zvisiri izvo zvokupinda-pinda zvoyoda vakadzi asi akuzaza ainge afamba si ndiri kurarika kurarika kuita sei kutouraya ndovanenge achikurarika kuesera moto ndinobva kutarisa murarika wangu kuti wakadonha saka iye dzaanenge aitaura mumaraini atogiya pese apa ndakabata pose ndakararika saka manje zvototi bhowa apa ndinge atogiya zvinhu zvobhowa ende pamusha pamukoma iye akanganisa anoramba zvingouya ipapo handiziva kuti chirudzi chanenge aziita okay nyaya iyi imimi semhuri mamuda kuti itwe sei chikumbiro chenyu kuna mambo kana chikumbiro kumhuri yezimbabwe chachiri chekuti zviitwe sei wobatsira kuti mukoma wabatsigawo pane zvimwe zvokuitika kuti munhu uyu ari kutodherera anenge azoona kuti pamwe sekukakama kwavanoita kuti otora advantage kuti hapana nodi anopindira pazviri nokuti iye hasi mukadzi wake anopindira pazviri iye anori kutokudza kuti kana washagwa basa munhu anotaura zvisiri izvo ushagwa basa odzoka kuti kwaima studio 7 zvamuunza istudio 7 yokutaura asi tichoka pamusaka pemudzimai wabhudhi zvoti utora kuti bata zvinhu zvanoita izvozvo okay matanho api kuri kwokunzi imimi dai kuri kwokunzi muri kutonga nyaya iyi mamuri kuda kuti zviitwe sei pamurume uyu kunzi uyu anofanira kuti amboripa bhudhi mboti mukadzi akutoita sekuti ndeye mukadzi wake ava haisina mukana kuti vakwanise kuti vataure chero ada kuti kungomuka chero kungoma anogona kungofonerana navo ongonzwa kuti havanga vari kungoma kwakati chero kusina ukama nesu hati kuti idzo ngoma dzaidzongoendewa unotangwa waudza kamurume kuti ndinoenda kungoma iye anongobuda oenda akamborasa futi foni mukadzi ane ichocho chikomba ichocho akarasa foni arasa foni ndezvadzoka akamutengera foni iyoyo ndiani akatenga ndisekuru ivavo ndivakatenga foni kuti vagona kubatana pai pamasaisai ndikekutanga here zvichiitika zvinhu izvo zvava nenguva zvadhonza kati mungape chidimbu chemakore kuti zvava nemakore mangana ndikakanganisika zvadhonza ari pamakore iri ndechitoo alright asi dhonza nezvo izvozvo okay ukama hwenyu namai guru hwamira sei mushure menyaya iyi ukama gwedu apa patakambovabvunza vaiti kana mautaura izvozvo ndakurongedza ndiinde kumba ndati isati nanguya kurongedza nanguya kungovhunza kuti zvandiri kunza nabhuti ndizvo here makabata here ndizvo here vanenge vachivharavhara navo tati zvakaita zoti taudi takukwananisei taudi takudzokera kumba alright
ndombodzoka kwamuri mukoma handitika. Nyaya iyi tichienda kumberi tombotarisa kuti akona here kumashure akambozviita mumhuri yana sekuru. Ariko aitombozviita. Aizviita kunani? Aizviita kuna mai guru ivavo. Alright. Imimi pazvaiitika izvi maizvitoro sei? Zvainetsa kuti ivo vanenge vari vana sekuru mumusha umu. Saka kuti ukwanise kuti utaure zvinhu izvozvo zvoita sekuti zvinopesanisa zvokuzotorera dambudziko kana kuita sekuti unozopedzera kuita sekuti ndiwo wauraya musha wavo nekuti zvinokonanisa vanhu. Saka uyu azopinda azobatiwa uyu angozotora mukana kuti mawira aingoita uyu ndo mawira aita munin'ina wacho nekuda kuti azoita nyaya akaenda kunze ndopasara paitanga futi mukoma wacho kuitoita izvozvo futi. Aiwa, tinotenda. Ndiyo kanyaya tinayo mhuri yeZimbabwe. Tiri kuno kuGokwe kune mhuri iri kuchema kwamuri. Sezvamuri kuona mukoma vari padivi neni vane dambudziko, vane urema hwavanahwo, asi vanga vari kuda batsiro kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe. Saka kana varipo vanokwanisa kutibatsira, tibatei panhamba dziri pascreen dzemhuri kuti vangabatsirwe sei panyaya yedambudziko ravanaro iro remunhu kana kuti chikara chapinda mumusha kuda kuzoparadza mhuri yanga ichigara murunyararo. Tinotenda mhuri yeZimbabwe.